Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint is my name. Sekuzwa kwenyu kuti Uncle Saint vari mood ye-birthday andiri ndiri mood ye-birthday. Thank you very much to everyone akacelebrate neni my birthday. Thank you so much. May the good Lord bless you. Nhasi tauya kuzombodongora mai anoti paishe ndofunga munowaziva mese naano wedu mukaradhi wedu. Mai ano muri seiwo? Ndiri nani zvangu. Kuri sei kuno? Kuno kuri right. Ari sei ano? Ano pari bo. Pakanaka. Mai ano mazuva akaperawo takanga tiri panapa pakaitika zvikapfuura handiti. Mukada kutsanangurira kuti pamaibatikana nemwiri chii chakazoitika? Makazoenda kuchipatara sei? Indanga ndatoti mheno zvakazofamba sei? Makaenda here kuchipatara ende makanobatsirwa here? Ndakazoudza koma maizenda kuti ndikurwara ina zvinombomira mushe zvikanzi alright mai ano ndoya ndichikuendesa kuchipatara mangwana. Wauya mangwana makuseni acho ndaenda kuchipatara paOverspring clinic apo ndandobatsirwa wangu zvakanaka. Saka mangwana tiri kudzokera futi zvakare kureview. Alright. No, perfect. Asi maseiwo murunzwa imi nyama dziri sei zvinoti? Aiwa zvananiwo nematablets andakapiwa nemainjection andakabayiwa. Handiti? Zvakuita zvichiita. Perfect. Saka muri kurarama sei chashe panyaya dzechikafu daro? Mazenda ndovari kutongondoonawo kuti ndadya here, ndapfekedza mwana pamba here, ndadiwo ndomamirira zvakaita izvozvo. Handiti? Iwo ano wedu ari sei? Anopa nani zvake but miri yake inenge isinganyatsoita musi. Anga chichaya nekurutsa. Samune medication here? So far handina medication yake. Alright. Perfect. Saka mai chii chamakadzidzawo kubva pamazuva akapera nezvakambozoitika zvakawanda izvino kusvika pari zvino, chamungada kuudzawo vanhu, chamungada kudzidzisawo vamwe mukuraramawo nevamwe? Ndakadzidza kuti upenyu munhu unofanira kungodzidza kuteererawo nekungoraramawo semunhu anenge vamwe vanhu, kwete kunge mhuka, kwete kuzviti inini handinzwaro, at the same time usina chinogona kubatsira chacho. Unotobatsirwawo nevamwe mukuteerera vamwe handiti? Uchitoda kutobatsirwawo nevamwe, uchitodawo help kuvanhu. Alright. Kune vese vakateerera vanoziva kuti nyaya dzanga dzichifamba sei, nhasi toda kuita kekupedzisira. And this the last time patiri kuita video rakaita serino here. Mungadawo kuti kudii? Pane vamwe vanhu vakanyora mucomment section zvakanaka vakati no mai ano ada kupiwa another second chance, another chance yekuti vange vari vanozviprova futi kuti munhu ari right. Kune vakadaro vakakupai another chance, second chance, mungada kuti kwadii kwavari? Nongoti makaita basa zvenyu makandipawo second chance, but ndinoimba kuti zvinonda munhu ari right zvokutodaro. Handiti? Tichichengetedza mwana wedu handiti? Kamusikana kedu kari kutokura mupfumi, kari kutoita kachitokura kabhebhi ano. Samazuva ano muri kuswera muchiite zvenyu muri pano? Tiri pano, ndiri pano zvangu ndakagara muno mugedhi nemwana wangu. Handiti? No, pakanaka. So mai ano ininiwo pamazuva akaperawo munowo zvakanditiwo dzvanyei, but ndati rega ndingovewo neka 10 kg kehupfu nemafuta zvandoda kuti ndinge ndinongokusiraiwo kuti mungwanawo pekungotarirawo handiti? So ndakudzoka kwamuri hama dzangu handiti? Ndakudzoka kwamuri ndichiti let's help mai ano for the sake of our daughter ano handiti? Muzukuru wedu ano, ngatibatsirei mai ano. Iye zvino chikafu chaicho pari zvino havana, and also mai anoti achifunga kuti tikakwanisa kuvatsvagira mari handiti, alright, kwete yakawanda, $100 chaichai yekuti tivape vakwanise kungoitawo musika wavo panze. Maizenda vakatovati aiwa kana pazowanikwa mari, mazowana mari, morongedzawo musika wenyu panze apo. Hazvisiri zvo mai ano?
ndizvozvo. Vangokwanisawo kuwanawo zvavanoita, vorongedzawo musika wavo vachinohodha kumbare vachiuya vachitengesa zvinge zvinovabatsira. Kekupedzisira ndiri kukumbirawo nemweya waMwari $100. Takambokumbirai mari dzakawanda fumai anoti mukatibatsira, but for the last time, next time patinoita kuita mastories amai ano tinoita kungoratidzawo zvavari kuita, production yavari kuita tichikuratidzai kuti mari yamakavapa kuti vahodhe yashandiswa izvi, vari kuita zvino nezvino vachisapota mwana wavo. So I'm coming to you, kune vanonzwa kusundwa pamwoyo. Onai, hatirambe tinokanganisa tiri vanhu tinoresva kana nesuwo takanga tambobatikana, but ukangozva kuti newe uri munhu and unotodawo kuregererwa nesituation iri panapa inotoda kuti tinge tinoregerera murandakadzi vakadzoka vakazvininipisa vakachema vakazvityora vakaratidza kuti aiwa zvavakanga vachiita hazvisiri izvo. Ngativabatsirai. Iye zvino vanoda kuti vange vari vanomwa mishonga yavo yavari kumwa vakanopiwa nachiremba vachiwanawo chikafu, but kutaura chokwadi hapana chekuti vange vari vanobata. Vari kungoitawo vachitongobatsirwawo naMaizenda iyende. Maizenda vakavapa accommodation, tovaremedzere zvakare nekuti vavafidhe vavaitire zvese. Takutongodzoka kwamuri, ano achiri kupfeka mapampa sipo, tukavawandirawo $100. Ndakutokumbirawo nenyasha dzaMwari. Please, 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 please. Normally I don't do this, but I'm coming kwamuri ndakazvityora, ndakazvininipisa kuti tingeti tinongobatsira mai ano. Dai ndandinayo $100 iyoyo, dai ndisiri kutombochema. Moiziva most of the time ndinongoita zvinhu, but chokwadi handitorina. Asi ndakutokumbira kuti awanawo $, awanawo $20, awana 10, 5, akawana kana 100 yachona, tibatsire mai ano vaendewo vanohodha, and everything tine tichikuratidzai pazvinenge zvichiitika nepavachanohodha, Mwari achikuitirai zvakanaka. Mai ano, kana tichinge tazopiwa, kana vanhu vasunungurawo mweya yavo vapfai, ndokumbira kuti muite zvinhu zvinoita kuti vanhu vanova proud of you. Handiti? Vanhu vanonzwa kufara vakakutarisai. Handiti? Upenyu hwedu uchitenda mberi uchichinja. Thank you so much. Mwari wekudenga vakukomborei hama dzangu. Thank you very much. Mwari wekudenga varamba achikuitirai zvakanaka. So ndochikamu chatangoti uye nacho nhasi tiri kuno kuEpworth pachikoro chinonzi Shining Stars panogara mai ano. Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka. Mai ano, mukomboro zvizhinji handiti? Kana nemukomborero. Get off soon. Ore nanyama dziti right, handiti? Tinotenda nemareports andanzwawo kunyange pano nenharaunda vanhu vari kuti mai ano vangochinja vatova a different person. Ndozvinoitwa handiti? Chokwadi. Zvakanaka. Kuchechi hamusati matanga kuenda? Nyama dzachimbobatikana. Nyama dzakashabatikana ndisati ndasimba, ndiri munhu yokuti ndakanyanya zviregerera nguva yakareba, saka pazvanga zvasvika pacho ndiri kutoti panomira munhu. Handiti? Zvinomira zvakanaka. Saka mufundisi, namba dzamufundisi wenyu munadzo? Ndinadzo. Apostle Mbewe? Ndinadzo. Moita muchibatana nawo, muchinamatirwa futi. Zvoda kunamata. Handiti? Zvinoda maprayers akawanda. I'm disappointed. Ndiri kutotaurawo hangu izvi. Pane hama yepedyo ano yakandifonera ichiti tirege kubatsirai. Hanzi Portia mumuzive. Siyanai nazvo zvaPortia izvi. But isusu edu tinosharudza kungoramba tichiita zvakanaka. So ndangondi announce kune hama dzeyadzeyako ano dzeropa. Hama ano ihama yedu, we are not going to give up on her. Ticharamba mira navo, ticharamba vabatsira kusvika zvanaka for the sake of muzukuru wedu ano. Aiwa, from Uncle saying the only Zim uncle for now, we say much love and God bless. Thank you. Right, so funga mrungona sugar irimo 2 kg sugar
mafuta, upfu, bhawo resipo, masipo egesa, dovi, mafuta, sauti, zvangodaro. Mukaka wekuto mwaoti nemukaka handiti mungwanawo pekutangira. Ndiniwo uyu hanzvadzi yenyu ndakati aiwa rega ndingowanawo zvandinokupaiwa nditi takangokamura kumba nevasikana tikati tiuye tizopa mai tongosheya zvishoma zvatinazvo izvozvo handiti tichiramba tichingobatsirana zvichidaro handiti tinotenda Mwari pazvinhu zvose. Tinotenda Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. All right, hama dzangu, for those who would like to partner namai Anu, number ndo dziripo pascreen. Let's partner with her. Tingeti tinowana kubatsira ivo. Izvozvo hapana mapampers, kapaka grocery kandauya nako no mapampers, no hapana zvizhinji, hapana zvekudya zvemwana. Mwana wanenge achida kunge ari anodya zvizoda kuti mwana angodya hupfu. Handiti toda kuti mwana ange ari anochinja mapotatoes. So I'm begging all of you on behalf of my Anu, let's help. Zvandaita zvidiki hazvigone kutomboita anything, but I know if we join hands sezvatikamboita for the last time, my Anu will be somewhere. A life will never be the same again. All right, tinotenda Mwari akuropafadzei. Much love and God bless you all.